Welcome back guys to our YouTube channel Atirare 263 Atirare family. Nasi ndauya ndina mai mwana asina kuya ni news panapa pa this YouTube channel. Ndauya ndina baby takamboti fare tindike tinjingwe chinjanisa zvinhu zvikuya nazvo. Sikagara wa like this video mai mukudze. Really? How? Autura magnet. Woisa imwe pamusoro imwe pazasi wobatanidza pamuromo. Kuitawire koko. So baby, taura nevanhu. What say guys? What say vanhu vatinofarira? I hope muchalike video subscribe kana ngosati wasubscribe woturn on that notification bell kuitira patoka and any update you get notified. Wow. So guys, nyati nemzuva nasi inyaya yezuva risingakanganikwe nababy, risingakanganikwe nadaddy. Zuva ratakapanana zvifight. Ndeve tsiva. Vandoti ndeve indoti fight. Iyo ndeve tsiva. Iyo ndeve. So baby. Guys, baby ndiye achatanga kusanangura kuti chii chakamboitika uye zvakambofamba sei. Saka vachatanga kurondedzera ivo maimuku. Maimuku? Tiudzei tinzwe. So guys, tainonotsvaka imba nabamuku. In fact, taitsvaga imba nabamuku. Then vakabva vabudawo vachiendawo kubasawo. Sikanzi maimuku chienda naagent unogaratidza pamba. Ndabva ndaenda inini nabamunini wangu kunoona imba naagent. Tikabva tasiya tabhadhara rent sese neagent fee. But tapedza kubhadhara, landlord yakatanga kutaurawo mamwe zvinhu zvemutemo zvakewo zvekuti ndakatorega ndimbonobvunzwa kumba. Ndasvika kumba ndichiudza bamuku kuti landlord uyu atiudza mutemo yake but haienderani nebasa renyu. Toitose svikana bamuku ndoenda ndonopiwa mari ipapo. Vakati toenda tese tunopiwa mari yedu. Ndati alright. Takamirira mangwana abva asvika. Makiseni shasha yakabuda inombonitaurira kuti iri kuenda kupi. Apa shasha yabaya kunotora mari. Yabva yasvika kunotora mari pamba paipai. Yakanyimwa mari ikanzi hatisi kukupa mari topa munhu akatitambidza. Sikazi alright. Wabva wafonera maimuku paya. Hello maimuku muri kupi? Ndiri kumba. Saka ndanyimwa mari ndikati pema muchizoenda mega ikoko kuchirudziya nditi achifanira kuenda tese here. Ndadza sorry zvatoitika chiuya upiwe mari. Ndati alright. Ndasvika ndapiwa mari. Svikanzi chandei kunotsvaga imwe imba. Ndati tonotsvaga tese pekuti pese tese tikange tiri paground maybe ini ndikaenda ndiri one ndogona kunofarira imba bamuku otadza kuifarira. Saka kana tese tiri paground tinonofarirawo chinhu one. Tonotsvaga chinhu one chatofarira tese. Right. Again bobata baby wangu muromo. Sorry, handikuziva kwagumira. Mutemo wakaudzwa baby kumba kwaakatanga kutsvaga ndewekuti one, tore apadiwe mwana. Panzi vakati havadi vanhu vanoshanya. Alright. Havadi vaenzi. Ndizvo vatiti. Not kuti kutoramba restrict. Totally. Vaenzi vanovadawo but zviri normal ndozvavaitawo. Which two? Vakati havadi noise yakanyanyisa. Which three? I think ndoweka. Chete? Vaisara di mwana mudiki here pepe? Vaiti hatidi vana vakawanda. But isu tinowanda katiri two. Yes. Saka wai tinoungira nemutemo. But anamuku kanti vanombouya here naniko. Vazukuru vari kutaura. Alright. Hama pane hama dzechidiki dzinombouya kuzoita sei kuzotandara. Saka vaiti havadi munhu anoita sei anobata madziro. Vana vadiki. Vana vadiki vanozotimarira madziro. Vachididi kowe. Kata alright. Alright. Maimuku. Ande umberi. Alright. So guys,
tatuwo murodhi kuenda kunotsvaga imba nyowani nabamuku. Saka papai nabamuku nabamukuru vangu neshamwari yavo vari 3, inini wechi4 neshamwari yangu yanga yatoniperekedza kunitura mari ikoko. Shamwari yangu yanga yati ndakuenda kumba, zvikanzi nabamuku mirai muende mese, iwe enda kumba, vakutaura uri kutaura nembwa manje, kutondiita kunge ezifu kunge ameno mutauriro wamakaita zvaisaita. Baby. Serious. Baby. Vakataura neni ngori kutaura nembwa. Baby. Ndandati handiti kuenda chese unotsvaga imba here, zvikanzi handichatoida imba yacho yekudiko we. Ndikati aiwa nhasi tikunotsvaga imba tese. Wabva watsamwa bamuku. Shamwari yangu yakabva yaenda, ivo wabva waenda neopposite direction, vachitisiya tichifambirawo mumain road, ivo wakapinda nemukati. But takazongonosangana tese ku1 way. Tatasangana tese paroad, zvikanzi ndatichiwe handinda kutienda kumba. Ndikati handina kumba kwandiri kuenda, handiri kunotsvaga imba. Zvikanzi hauteerere dzungu munhu wechikadzi, munhu akutopopota, mukutaura inini here. Zvikanzi ukaramba uchipindura ndokurova. Ndikati imi makuzofarisa manje, mungandirovere chii papa, munhu kwakundirova mbava. Apa guys, gayai iroro nandabva kunoitwa operation yekaturuturu pachigunwe changu, chaitorwadza ndine bhandeji. Bamuku wabva wandirova mbava. Inini ndakaitawo hasha dzekuti ndikuroverwa mahara, munhu ane stress dzandisiri kutoziyawo dzisinei neni, but uda kuita zvitsiva neni. Ndakabva ndatsamwa, ndabva ndavarova neleft hand, nandaona left harisi kushanda. Ndandatanga kuchiuya nezvibhakera neraiti rairanga rakakwara guys. Pandikona uda kuuya futi kuzodzorera, ndanonga chidhinda. Brother yavo yanga yazobata fight. Ndikati kuna bamuku, haufaniri kurwa nemukadzi, vakutotanga kutonetsana chichipepe. Vanhuwo vaitofamba murodhi ndovakazouya kuzotiyananisavo, vakataura kuti iwewe funga usingafaniri kuita stress dzekuti unorova mukadzi wako chichi. Kanzorai bamuku manje wanga wapusa zvino, vakona kuti vari wrong. Apa ina ndatotsamwa, ndatochaja, ndadya mustard, ndandakusatogona. Akurapa nemari yerendi. Hanzi ndipe mari yerendi. Ndikati handina mari yandinombokupai. Saka ndipe mari yerendi. Ndikati ndati handina mari yandinombokupai. But baby, mari wenda ushandise. Wenda ushandise. Aiwa, handina zvanemboishandisa but ndaingokupfidzisai ndinayo. Alright. Guys, zvakaitika kudhara, musapinde nemwoyo, handiti baby. Kudhara musapinde nemwoyo. Maimuku kubva musiwo zvakazoitika here? Zvechi? Zvekuzvitsiva? Hazvina. Alright. Mhepo dzinowira munhu wese, hakuna vanhu vasinganetsani, handiti? But isu hatinonetsani, zvakaitika chi? Ipapo. But chese chetinoita chitotanga tanamata kuna Mwari. Ipapo tasati takuziva kunamata. Mainamata. Alright, ndikuudzei secret iri pana bhebho wangu. Bhebho wangu anditi kana chinamata haanamate zvoti munonzwa, andogona kukuudza kuti ndachito ipapa vangu ndanamata ndapedza. Titotaura izvo unoziva ndanamata ndapedza. Ndo zvavari pakunamata kwavo. Sikazozoti vanga vachinamata ani? Bhebho unamata Mwari. Munhu tanga munamata muchiti chii maimuku? Kuna Mwari baba vari kumusoro uderi. Muinamatira mwoyo. Maimuku vanamata vakarara, vanamata vachidya, vanamata muchitaura vanotokuudza kuti ndapedza kunamatira, chiendai mufambe bho. Ushoti bho ipa vatondinamatira, ndotoziva kuti vanamata. Serious, maimuku vatonamata. So guys, tinokudai. Sorry. So guys, tinokudai. Rene maminesi mangani video redu? Thank you love and support baby. Pane chaurikuda kutaurawo here kuvanhu tisati taenda. Guys, chekutanga usati wataura baby. Kana mafarira this video, nyorai kuti kandai next. Handiti? Yes. Asi kana musina, taurai kuti toda news. Ndo chekutanga handiti? Yes, but hatisi kuzoti
vamwe vakati kandai next hazvireve kuti news hatichaposti tikuposta zvese both news nekapo takamboti fare ipapa tikufara tivati hatitindike takudzana maupdates serious tapa serious business saka hatisi vanhu vanongogara vari serious tonge mapitbull tofanira kumbochinjawo handiti hede asi chandakafarira brother yoyo yakati mukadzi arohwe uri pitbull here rine short memory. So guys baby taura zvodotaura ndongoti vanhu valike video ndo chikumbiro changu kana painanga asino subscribe guys ndikumbirisawo bachita more power musaskipe ma-aid toda mari preparation about this video. Much love. Iwe